Maswera sei muri Zimbabwe. Welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana karike kutanga kako kuya paneno channel, please don't forget to subscribe. Kana wagara waka subscriber, don't forget to comment and share this video. Muri Zimbabwe nasinda kuigirai nyaya irushamisa nyaya yakaitika muno muZimbabwe, nyaya murume ku Glenville uyo akaita bonde NaMai Vemukadzi wake vaenda kung'anga vachida kuita mari muri Zimbabwe. Nyaya yashamisa vanhu vazhinji muri Zimbabwe kuti zvakadaro zviri kuitika here muno muZimbabwe. Nyaya yazobuda mushure mekunge imba yemurume yaparara. Murume ari kunzi angasingachakwanise kupa bonde kumukadzi wake after vaita ritual iyi muri Zimbabwe. Hanzi simba rese rakabva rapera muri Zimbabwe. Murume uyu mhuri yake ndoba yakabva yaparara. Mukadzi akasiya imba akadzokera kumba kwamai vake. Saka murume uyu hanzi anga kurambidzwa kuona vana vake, ndopa akaenda achida kuona vana vake akarambidzwa, ndopa akazofumura zvese muri Zimbabwe. Saka murume uyu ari kuti akaudzwa namai vemukadzi pamwe chete nemukadzi kuti vaende kung'anga kunotsvaga mari muri Zimbabwe. Saka kuti pavakaenda kung'anga, ng'anga yakavabvisisa hembe. Murume bhanzi aite bonde NaMai Vemukadzi uyu muri Zimbabwe. Achinge apedza akabvanzi futi aite bonde nemukadzi wake. Amai vake vakatarisa muri Zimbabwe. Saka murume ari kuti mushure munge apedza izvi akabva atemerwa nyora muchiuno naMai Vemukadzi uyu. Saka ari kususpekta kuti pazvakaitika chiitiko ichi simba rese rakabva rapera. Zvakabva zvaita kuti kumba ange asingachape mukadzi bonde, mukadzi kusvika asiya imba, atiza imba muri Zimbabwe. Nyaya yakaoma iyi nyaya iri kunetsa muri Zimbabwe. Tiudze zvamuri kufunga pamusoro penyaya muri Zimbabwe mu comment section kuti munozvibvumo here muri Zimbabwe ndo zviri kuitika muno muZimbabwe.